Ine mwana wandaona mkomana ari kukutkana kufema so. Ine mwana wandaona mkomana asiri kufema zvakanaka. Uyapana apa. Haleluya. Amen. Muonewo zvandaona. Haleluya. Amen. Rufara vamwe. Amen. Ari kufema zvakaomarara. Asumuka kumwana. Ndopoona kuti varoi vari kuopareta. Amen. Ndo mutambo watinawo kamanje. Amen. Ndo nyaya yatinayo pano. Ndo nyaya yatinani? Yatinayo pano. Ndo nyaya yatinayo pano. Mwana! Mwana wenyu. Mwana wa mkoma! Akadabhuza kudaro. Mwana wenyu here. Mwana wa mkoma wangu! Wakashaika! Haleluya. Ndauzwa nyaya yemombe. Ndamisirwa nyaya yeki? Yemombe. Kutanga paita mutauro. Patauro nyaya yemombe. Wangu ishe! Achitange zoni. Nyaya Anenzanga achifunza mombe nokubva apotsera mombe iye nokubva yafa! akatema mombe. Wangu ishe! Mombe vanhu. Ipa next door! Wangu ishe! Asingaiti zvaari kuita. Wangu ishe! Mombe yazofa. Nobva vati tiri kuda mombe yedu! Nobva nyaya yacho yadziviswa nasabhuku! Haleluya. Amen. Ndamusika kudaira nekuti mimi mwana womukoma. Saka kubvunza kuti mwana wenchaichaiye. Ndaona paterewa nyaya yemombe. Saka uri kuona mafemero ari kuita ari kukosora mugenga mombe. Haleluya. Amen. Ndichambozvitonodza. Zote. Mafamba matambura. Hapana pakupinda. Hapana ishe! Uchifambira mwana wetararara. Wangu ishe! Masvika pazambuko natenzi. Ndakatipara kana mai vekutema maningi vekurumwa muhembe vaya vari kuti handikona kumira ndikati haiwa mai ndakutokurapai chingani chitatu vari kutiko ngavasimuke vave kuno. Haleluya. Ndashamisika kana ndakashamisika vana vacho baba tasvika tarara zvakanaka. Ruvara rwamwari. Kadi saka taona shambiko kuna mai vedu. Ruvara rwamwari. Ndiri aisi yangu mbiri ndiya baba. Ndaida ukama mangwana ndo Saturday. Panobuda zuva 6 o'clock ndienda pano. Ndakutoita zvandakatura. Vanoona zvidhoma zvavo vachiona zvidhoma zvani? Vanoona mapera avo vachiona chii? Vanoona mazizi avo vachiona chii? Mazizi avo. Ma-hours hatisina zvimaminitsi magezi akawanda. Ma-hours ati? Hours asara. Machi? Ma-hours. Haleluya. Kana ndiri kuti aiwa ari kuti azviitike tiuyai muone zvichiti uye zviitike kwamuri.
Asina kutaura zvakanyanya ndava tenza anditi gadzirira pane basa. Varume vanodya dyai. Vane vanojima jima hapana. Olha Zaga na uchiri kunyaraga ausati warwara. Siku suya mairumwa. Haleluya. Amen. Cara itu atas. Rufaro kamu. Amen. Rufaro kamu. Amen. Langsung kita kira mereka. Baru kucaura mereka. Amen. Usia mereka kata guru. Amen. Start. Start. Sigan. Start. Haleluya. Haleluya. Naona unaenda kanobatsira chitatu. Yakauya pano kuzokuira chitatu yaya. Yakauya na baba na Boshongora. Mkwasha. Hayo mkwasha kwa mara hiyo. Haleluya. Amen. Ila kwa papa. Mkwasha ndiyaita moto. Kuna ati zvarodai wainda karoora ndoda mukadzi wangu. Rufaro mamo. Vanhu vakangoizwa ndofunga nezuro yakataurwa muchidimbu paredu. Amen. Aina kutaura zvii. Haleluya. Amen. Zvakazoitika zvii. Chaita chivaza mazita. Ndava. Rufaro mamo. Amen. Rufaro mamo. Amen. Haleluya. Amen. Chaita chivaza chi. Mazita. Haleluya. Amen. Moyo wake unaona kwa nani mimi? Where is my share? Sikujani. Nikaura tizo mkwasha. Mkwasha ale moto. Ngatiko Yesu godini chete. Amen. Choboni chi? Yesu godini. Jini ndakati vatezvara uyu mombe 200 dzavari kuti 200 adzisi zvimwe zvikwambo. Amen. Savo chaidzwa zidarike 7. Ini ndakati izvo zvimwe zvikwambo. Dzimwe mombe idzi dzavo dzavari kuti mombe idzi zvikwambo. Amen. Mukaka vari kumwa zvikwambo. Ngandigumbire papa. Ndava nyaya yacho haisati yapera. Amen. Rufaro mwamoyo. Amen. Haleluya. Amen. Atezvara takavaburutsa duma. Ndakaburutsa dhimoni pamwana musikana. Amen. Ndikanzi atezvara ayo. Uyu ndiye muridzi wenyayo. Saka ari kuzviitisa. Ndikati ahora ndipe umwe wamunoda. Ndobva watipa kamwana kanyi. Kamwana kavatendeka grade 6. Ndo kakazopedza basa. Ndo kakazotora dumwa muchuno matezvara. Nditara nyaya ndakauya yakandimisa kushandira vanhu musi wechitatu. Amen. Rufaro mamo. Amen. Ndakumbirwa vanditi aiwo. Saka akanzwa kuti vamagirazi ndo vari kuameno. Ino ndione zavataura vakaita. Vakaita. Rufaro mamo. Amen. Rufaro mamo. Amen. Haleluya. Amen. Nyika ino inoramba. Ndakabvuma ndini ndega muprofita munyika muno. Amen. Vaprofita vakawandisa. Amen. Haleluya. Amen.
Chipfuza chakadii? Chakawanda. Ruvara rwamona. Saka vakuraira here vatezara vati. Isusu vacho tiri kutotenda nezvatakaitirwa nemweya mutsvene. Chaitika ndaimukwasha. Asi vatezvara vati. Endai munovaudza Ishe vauye vatore havo zvinhu zvacho zvandinazvo. Vatezara vati tichazotora zvishoma. Wangu Ishe. Endai munovaudza kuti handisi kuuya ngauye nazvo mangwana Saturday pazambara pazorute vanhu. Ndati endai munovaudza kuti chii? Pandakatoita ndakakwanisa. Ivo kana zvanyatsovanetsa zvavanetsa mangwana vanouya nazvo. Kana zvivachiri kuwirira kati tozoona mugore raunodini? Ravachauya. Imimi endai munouya naatezara venyu. Moti zvanzi imimi uyai nezvidhuma izvi. Uyai nechi? Rini? Mangwana. Kwete sikora mangwana. Mangwana. Haleluya. Amen. Kati rini? Mangwana. Asi tichaura kongoni. Wakati ivo vacho vakati handisi kutadza kuuya. Pese ndiri kungorohwa. Vakatibvunza. Vakatitarisa so. Kandiwo wamawana here. Saka anokwanisa kugona zvechivanhu iye uyu. Haleluya. Ndayapiwa chiremba naMaikoro. Kufamba kwangu ndina Maikoro. Amen. Kufamba kwangu ndinani? Maikoro. Amen. Mumushame mwana uyu. Mumushame chi? Uyu ari kutadza kufema. Kumashure uko kune munhu akapenga ari kumoto. Ndoda hama dzake. Kumashure uko kare kune munhu akapenga ari chi? Ari kumoto. Imi hamusi hama. Muri amai. Wangu Ishe. Saka zvamuchaita manje. Endai mofona moti mbuya Chipo zvanzi uyai kudare nemweya mutsvene. Vakoseka kana muda kuti tindure. Ndivo mbuya vake vakabara baba vake. Yotaura. Mune nyaya dzakawanda. Mumusha mavo mune chitoro chakavakirwa pabani kana papitanya. Makambochinzwa. Chitoro ichi ndechepa wakatema mombe ndiwo vane chitoro ichocho. Vochedzera show. Ndinguva ichanzwisa chete. Zuva ramangwana ndiro ratine basa. Ichi? Inzwisa. Haleluya. Amen. Ichi? Inzwisa. Yapingwa ndese? Chete. Mangwana ndo patapiwa ichi? Saka ndaona nzvimbo ine ichiitwa danga. Ndikaona tese tichivharirwa mudanga ri? Iroro. Hapana atenderwa kubuda mudanga. Tinote. Babaji? Saka aiwa. Nasa asikuda uswere. Aswadi? Spere. Asikuda uswere. Haleluya. Reka ndiko kubvunza ndisizo. Mukusenzesa zvakanaka. Haleluya. Amen. Haleluya. Yava nani vaberekwa vari vashanu. Asi zvavaberekwa vari vashanu. Vasikana vatatu, vakomana vaviri. Asi paushanu hwavo iye asara ari musikana. Vamwe vasikana vakaenda kumakuva. Vamwe vasikana vakaenda kupi? Kumakuva. Haleluya. Amen. Rufara ngamora. Amen. Rufara ngamora. Amen. Yekupi
boko mwana. Tamasha! Saka wasara uri musikana umwe chete. Wangu ishe! Baba vakadzama vakaenda. Wangu ishe! Mai vakadzama vakaenda. Wangu ishe! Baba vakadini? Vakaenda. Mai vakadini? Vakaenda. Vamwe vasikana vaviri vakadini? Vakaenda. Saka ari kuteera ndiani? Baba ati waita rombo rakanaka. Wasvika munyika yatenzi Naikoro. Wasvika pamuzinda watenzi Naikoro. I'm true soldier, I'm true Mikael. I'm true heaven, I'm true Holy Spirit. I'm true chokwadi mu Africa watenzi. Pakafa baba wenyu, vana vasikana havana kubvumirwa kuona chitunha chababa. Wangu ishe! Hauri papa, uri kurumwawo zvekuti amai vari apa. Wangu ishe! Asi zvako ndaona zvanyanya ndava zvane maburi. Ndaona uchiedza vana chiremba vakasiyana siyana. Wangu ishe! Asi uchiedza vana chiremba vamwe vachimbonyora zvirwere zvepabonde. Ndo zvaunotombomwira mapirizi kuti ndizvo. Ichokwadi! Baba vako ndo vane chirwere chauinacho. Kana kuti ndo vanga vachiita basa ravo. Baba vako vakashanduka kuita godo. Pakuvigwa kwavo vakashanduka kuita godo. Saka handida kutaura mashoko akawanda. Ndoda kuti utaure negudo iroro mangwana pano urione uso neuso. Ndoda tataro ichi? Negudo iroro. Papi? Rini? Mangwana. Kwete chi? Kwete shikira mangwana. Chuta nyaya chi? Ya mangwana. Kwete chi? Shikira mangwana. Hey! Mtambo watuka roba, embo mjidara. Embo jambo.
Basi mangwana.